Ndinotungamidzai muri Zimbabwe kwandiri kuita pano Sly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Sokostina kana Pelagia wekwamupurwa. Muri Zimbabwe kutaura kwandiri kuita ndiri kutaura ndiri munzvimbo yedombo shava kwamungati under chief murapi. Uko kune nyaya yaitika yekuti mwanasikana nemakore 13 years asvika pakushayika mangwanani ano mushure mekunge arohwa zvakanyanyisa. Muri Zimbabwe mutsvagidzo dzaita isu seSly Media TV tanzwa kuti mwana uyu akanga achigara nambuya vake ndokubva kwaita nyaya yekuti iye ari kunzi akanga adya mari yeschool fees ndokubva apotera achitizira kuno kwamainini vake zviri kunzi izvo muri Zimbabwe. Panguva iyo yanga achigara kuno kumwana uyu akazotora kana kuti akaba $10 zvichira izvo kuti babamunini havana kufara nazvo ndokubva vatora shamu ndokubva varanga mwana. Mukuranga imomo muri Zimbabwe ndimo mazotosvitsa nhasi kuti mwana uyu akarohwa nezuro afuma achifa mangwanani ano. Muri Zimbabwe munyaya iyoyo zvakare titatsvagiridzo tanzwa kuti murume uyu paairova mwana uyu aimurova neshamu 13 dzakasiyana siyana kusanganisira mahosepipe kusanganisira tambo dzakasiyana siyana achirova mwana uyu. Mwana uyu azoshayika mangwanani ano makuseni. Muri Zimbabwe tasvikawo pamusha paitikira nyaya asi nokuda kwekuti inyaya ichiri kubata vazhinji takwanisawo kutaura kunyange nemunin'ina weiyeyu apara mhosva wacho aponda akati iye haasi kukwanisa kutaura nesu nekuti achinge achiri akabatikana haana kufungira kuti mukoma wake angaite zvakadai angaponde mwana musvika mukufa. Vazhinji panharaunda ipapo pambaba havana kukwanisa kutaura nesu nekuda kwekuti vachiri vakabatikana nenyaya yaitikai. Amai hatingati ndiwo mainini wemwana uyu kutaura kwatanzwa muri Zimbabwe zviri kunzi havachagone kana kufamba nekuti vari kubatikana. Ndofunga vari kushushikana mukati mepfungwa dzavo kuti chokwadi mwana wemukoma wangu atofa zvakare murume akuenda kujeri. Ndiyo nyaya yatanga tafambira kuno kudombo shava kwamungati. Saka muri Zimbabwe nekuda kwekuti tasanganawo nemachallenges akasiyana nekuda kuti mhuri iyi yanga isingade kutaura zvizere vanga vachiti takabatikana asi vazotivimbisa ivo nekutipawo nhamba dzavo kuti vachatitendera kuti tizouyawo musi ucharadzikwa mwana uyu. Ndinovimba kuti nemusi iwoyo tichawanawo vakasiyana siyana vatichataurana vachitiudza zvizere kuti chii chachaitika kana kuti mweyai wanga wagara murume wekuti asvika pakuponda mwana wemukoma wemukadzi wake. Tazoona futi mukana zvakare wekutaurawo naishe nzvimbo iyoyo matanga tiri vakati iwo hongu nyaya iyi zvakare yaitika mudunhu mangu inyaya yaitika asi ini handina zvakawanda zvandogona kutaura nyaya nekuti yava kumapurisa. Muri Zimbabwe zvakare tichikupayo update tiri kuti musungwa iyeyu apara mhosva yekuponda ava mumaoko emapurisa atorwa nemapurisa ndokwava and ari kutongwa nemutongo wemedha. Uye zvakare muri Zimbabwe mukutsvagiridza nyaya itanzwa kuti kunyange pese panga pachiitika nhau yekuti murume uyu achirova mwana mudzimai wacho anga aripo. Zviri kunzi iye mudzimai ari kuti hongu zveshuwa ndaona murume wangu achirova mwana wangu arova mwana wemukoma wake neshamu. Inini chandangoita ndangorovawo mbama kumwana iyeyu mwanasikana ndokuri kutaurawo mudzimai. Saka nyaya tiri kukudzai inyaya yekuti tazotsvagiridzawo isusuwo pachedu seSly Media TV asi zvizere tichage tizozvinzwa musi unoradzikwa mwana tichitaura nevehukama vekuhukama wemwana uyu zvakare neivavo vacho vangange vari dzinza rapara mhosva iyi yeumhundi. Muri Zimbabwe tiri kuona kuti panyaya iyi taona kuti nyaya dzakadai so dzawanda kwakatekeshera kwese. Chinoitika ndechekuti kana uchinge wabatwa nehasha kazhinji kacho unenge usingakwanisi kuzozvidzora. Saka tiri kuti kazhinji kacho aiwa kuranga handiko kutsiura nekuti nhasi tazoona kuti unozofunga wava muna taisireva murume uyu zvida kwakutoenda kujeri kwaakuita ikoko asi maybe mumwoyo make nemupfungwa dzake iye anga achiti ndanga ndichiranga mwana kuti asadzidzire kuba. Saka muri Zimbabwe tinongokurudzira kuti kana muchimaona kuti zvinhu zvadai so zviri nani totsvage vehukama vari pedyo mubatsirane muyananiswe. Zvakare kana kuenda kumapurisa kana kuti kutsvagawo vanogona kukugarisa naye kunyanya kuvana. Tiri kunzwa nyaya zhinji kuti vabereki tinozosvika pane paunoita shungu semubereki wotora shamu asi ukarova une hasha unorova zvakaipisisa mangwana unosara muna taisireva kana kuzoenda kujeri. Saka tiri kukurudzira vabereki vazhinji kuti kana muchinge masvika panguva yekuti imimi matsamwiswa nekuda kwevana kuti vana vanoita musikanzwa avana zviri nani uregedze kupa mutongo wakagumbuka nekuti ukapa mutongo wakagumbuka unozozvidemba wasara muna taisireva. Saka muri Zimbabwe tinongokurudzira seSly Media TV kuti aiwa vabereki kuranga handiko
kutsiura. Saka muri Zimbabwe tichazenge tichidzoka pano zvakare tichikupai zvizere kuti chii chanyatsoitika panyaya yemwanasikana iyeyo, asi tinoti kumhuri iyo yarasikirwa nemwanasikana iyeyo, Mwari vakunyaradze. Kune mwanasikana iye ane makore 13 years tinongoti zorora murugare. Saka muri Zimbabwe ndichadzoka zvakare, andini wenyu Sokostina kana kuti Pelagia wekwamupuro.